Afrika yetu. Afrika yetu. Anzi hongu ishe. Chipe isu tose. Goni zako nasi. Nezvinobva pamoyo ndichiti ndichava waKristu. Afrika yedu. Kana iri moyo yevanhu vaMwari inofanira kugara zuva rimwe nerimwe ichingoti ndiri waKristu. Afrika yedu. Kana uri upenyu hwedu hwatinawo, ivawo upenyu ndehwaKristu. Kana iri pfuma yatinayo, iyo ipfuma ndeyaKristu. Kana vari vana vatinawo, naivo vavana ndevaKristu. Mwoyo wemunhu wamwari zuva rimwe nerimwe unofanira kugara uchidaro. Amen. Afrika yedu. Amen. Ndoda. Ndoda, ndoda, Mwari muya muri uri wangu. Amen. Ndakatengwa neropa raIshe. Ndava wake chose. Afrika yedu. Amen. Dai takatengwa nemari. Taiti zvimwe ndichatsvaka mari inoenderana nemutengo wandakatengwa nawo. Zvimwe ndoita kuda kwangu. Asi takatengwa nokuda kwerufu rwaKristu. Murume akanga asina kumbotadza kubva pakuzvarwa kwake. Amen. Wakagara mudo rwaMwari Baba mazuva namazuva. Kana pari panyika hapana nomwe chetewo akatadzira. Asi murume yeye nokuda kwedo rwake rukuru wakafa rufu rwakazvidzika pamuchinjikwa. Saka zvanzi ndoda, ndoda, Mwari muya muri. Muranda waMwari pomwa zveAfrika amuda mununuri iyeye. Wakasiya nyika nezvinhu zvayo. Kana ari mabhizinisi wakatengesa. Kana kuri kugara musha unoshamisira, zvese wakasiya. Wakaramba upenyu hwake nokuda kwedo rwaMwari. Afrika yedu. Amen. Kudenga kukabva tsamba yakanga isina address. Zvichinzi wapomwa zveAfrika, ramba kugamuchira zvipokuwana. Isu tichani? Tichakuchengeta. Ndiye murume wakatibereka neevhangeri yatakaunganira panapa. Nokuti murume yeye wataura moyedu haina kuramba yakaoma ba. Asi takarinzwa inzwi rake tikauya tose tichimhanya. Ndosaka tiri pano nhasi kudai. Oh,
Rudorwa mwari rinofanira kukunda moyo yenyu vana mai. Rudorwa mwari rinofanira kukunda moyo yenyu imi varume. Amen. Afrika yedu. Amen. Misodzi inofanira kubuda kana richinge tamufunga mwari. Nokuti rudo runopindirana. Iye zvakatida nerudo rukuru runoshamisa. Nesuwa moyo yedu inofanira kuti imude. Zviti zvatiri muimba yake kudai. Izadzwe imba yake nerwiyo rwatinoimba panapa. Imba yaMwari izadzwe nokuparidza kunoitwa panapa. Imba yaMwari izadzwe nokutaurwa kwevarwere panapa. Afrika yedu. Ndapuwa nguva shoma navatungamiri. Ndinoda kuti nditaure nezvesungano. Chii chinonzi sungano kana kuti covenant kana kuti agreement? Afrika yedu. Chinonzi sungano inhaurirano pakati pevaviri vachivimbisana zvavanovimbisana. Kana kuri kunyorana pasi vanyorana chii? Pasi. Chinonzi covenant kana kuti sungano inhau yawakaita iwe muparidzi mazhazha usati warora mai mazhazha uchifamba mumugwagwa naika uchiudza mukadzi wako kuti iwe ndoda kuzokuroora ndizogara newe. Afrika yedu. Mai mazhazha vakateerera sungano ipi yavakaita nomukomana wavo kusvikira nhasi uno wazororwa? Kunyango vana mai waifamba mumugwagwa mukaona ane mota waimumirira nokuti waichengetedza sungano yaonga waita nomukomana wavo kana musikana wani. Afrika yedu. Saka ndimaona munyika umonotaura achiti ah mukadzi wake musvinu chaizvo asi iye hameno zvaakangoitawozvo. Vakakutora vakaisa iwa apa waisa mukadzi wako apa vanoona kuti hapana kamechi kanonyatsooneka pai. Asi chiakaita kuti muve mese nhasi mukati memba isungano. Afrika yedu. Imi munoti kugorodhero hakuna varume vazerero asi imi mugere muchitungwiza naika nokuda kwechi? Kwesungano. Afrika yedu. Kana paine chinhu chinotarirwa naMwari nechinhu chinoremekedzwa naMwari isungano. Ndosaka iye Mwari akanzi anotaura chinhu nokuchiita nokudawo kuti Mwari ndiMwari wesungano. Vanhu vatadzira Mwari vabva pamberi paMwari. Panguva yaNoa Mwari akatuma Noa kuti aparidzire vanhu. Vanhu vakaramba kudzorwa. Vanhu varamba kudzorwa mvura yakauya yakafukidza nyika yose. Vanhu vakaparara kusara kwaNoa nemhuri yake. Nomhuri yake. Afrika yedu. Asi Jehovha Mwari mvura yazopfuura azonzwa kunhuhwa kwezvitunha zvakanga zvizere panyika. Jehovha Mwari akaita sungano naNoa pana Genesis 8 akati handichazoparadza zvenyika nemvura. Afrika yedu. Saka ndimaona kuti mvura yekanaya nhasi haiparadze chii? Nyika. Nechikonzero chokuti Mwari anoremekedza sungano yake. Afrika yedu. Jehovha Mwari akaita sungano naAbrahamu ndokuti kuna Abrahamu wakura hako wakwegura sezvawaita izvi asi iwe wabuda panze utarise mudenga unoona here kuwanda kwenyeredzi idzi dziverenge? Iye akati Ishe handigoni kudziverenga idzi. Zvikanzi iwe ndichakupa vana vakawanda senyeredzi dzomudenga dzaunoona idzi. Afrika yedu. Amen. Jehovha Mwari wakaita sungano naAbrahamu ipapo. Abrahamu akabereka Isaka ndorudzi rwazoberekwa chedu mambo Jesu Kristu. Afrika yedu. Amen. Kureva kuti Mwari kana achinge aita sungano nomunhu panyika Mwari anoteverera kuti azadzise sungano iyoyo. Afrika yedu. Amen. Zvino pano ndinoda kumbotaura
pamusoro paDavhita uyo akanga ari shamwari yaJonathan. Jonathan aiva mwana waSauro, asi pakuwirana kwake napakunzwanana kwake Davhita achinzwanana naJonathan, vakaitirana sungano yavakaita Afrika yedu. Ndosaka vaona pakazofa Jonathan, Davhita wakachema wakaungudza kwazvo, nechikonzero chokuti wairemeketa sungano yaanga aita iye naJonathan mwanakomana waSauro. Afrika yedu, vereka shamwari ndingatungamirepo. Samero yewechipiri, chapter 9. Davhita munochengeta Mephibosheti mwanakomana waSauro. Verse 3. Mambo akati kwaari, hakuchina mumwe waimba yaSauro wandingaitira kunaka pamwari here? Ndakungogura gura nekuda kwenguva. Davhita warangarira nezveshamwari yake Jonathan nekuda kwesungano yavakanga vaita. Wakadanapo murume wainzi Zibha, uyo waiva muranda kuimba yaibuda Jonathan. Afrika yedu, ndokubvunza ipapo achiti hakuna here mumwe wekuimba yaSauro kuimba yaJonathan wandingaratidza ngoni dzaMwari? Afrika yedu, zikana Zibha akati. Zibha ndokupindura ipapo akati. Zibha akati kuna mambo. Jonathan uchina mwanakomana wakare maratsoka. Mambo akati kwaari, uripi? Zibha akati kuna mambo. Tarirai uri kundoka makiri mwanakomana waMeri parode pari. Ipapo mambo Davhita akatuma nhume kundomutora kumba kwamakiri mwanakomana waMeri parode pari. Mira ipapo, Afrika yedu. Amen. Davhita abvunzane zvemwanakomana waJonathan. Hapana kutaura kunzi mwana waJonathan wakasara murefu uye une bvudzi rakanaka kwazvo. Hazvina kutaurwa izvozvo. Havana kutaura kuti unorima minda yemuorivhi. Izvozvo havana kuzvitaura. Paakamhanyirira kutaura paurema hwani, paurema hwake. Afrika yedu. Satani kana achisvika pamberi pechigaro choushe chaMwari, haataure kuti muprofita Toro wakambotsanya mari mwezuro uye sabata waito profita opai. Haatauri izvozvo. Anotsvaka pane weakness, pane zvinoshoreka. Afrika yedu. Saka waona kuti munhu kana akuvenga mazuva anaya atigera anaya, haambotauri nezvokuti katinenge akatombonipiwo $10 ndisina. Afrika yedu. Kana kuti mwana wangu paakarwara ndakatombomutora ndikaendawo naye kumba kwake akanomutaura ndokubva apora. Havatauri izvozvo. Vanongotaura kuti kanenge kanozvida kamukomana kapi, kamungozvione we anenge anodi. Afrika yedu. Vanotaura nozvokuti kana ari mutata anoutsini. Mutati kungotiparidzirawo zvake, asi ndiye murume wei weutsini. Afrika yedu. Ndo zvinoita Satani mupomeri. Kana achisvika pamberi pechigaro choushe chaMwari, haatauri zvakanaka zvakoba zvawakaita nezuro. Aiwa, unotaura zvegore rakapera kuti moda iri kungomba moto asi wakambopombura. Afrika yedu. Imoti vana vake vangagona muchikoro sei iye aine makuva zvekuti angambopinda rwadzano, haanei nazvo. Ndo zvakaita Zibha. Naiwe Zibha, hakuna here mumwe wakasara kuimba yaSauro angauya panapa ndikamuratidza ngoni dzaMwari? Dzaariko bvatakaremara. Zvine basa rendo zvabvunzwe. Afrika yedu. Zikanayo zvisho. Bvumirai munoimba. Hallelujah. Amen. Kuti mbopinza mumoto anokudii? Anokusiyai. Anokushorai.
Andre. Amen. Tikati nana Daniel kana mwaraka atibira kana kusatibira. Amen. Isitora batchimba nani? Simba na mwara anakuganyazisa. Oh yes. Haleluya. Amen. Aita. Yeah. Africa. Amen. Chimbodzika sho. Naizvozvo Mefibhosheti mwanakomana waJonathan. Mefibhosheti mwanakomana waJonathan. Mwanakomana waSauro. Mwanakomana waSauro. Akasvika kuna Dhavhidhi. Mm. Akawira pasi nechiso chake. Mefibhosheti akamufuga kuna Dhavhidhi. Neurema hwake akadaro achikamina. Akauya kuna mwari achidii? Achikamina. Nokushoreka kwake kwanga azere nako ikoko. Haana bakuramba kuenda kuna Dhavhidhi. Wakaenda kuna Dhavhidhi nokushoreka kwake. Afrika yedu. Wakaenda kuna Dhavhidhi nokukamina kwake. Kunyangwe Zimbabwe ambotara zvakaipa hazvina bakumutadzisa kuenda izvo. Wasika apo wakaswira pasi patsoka dzaDhavhidhi. Handei. Dhavhidhi akati Mefibhosheti. Iye akapindura akati. Hongu. Tarirai muranda wenyu. Dhavhidhi akati kwaari. Usatya nokuti zvirokwazvo. Amen. Ndichakuitira zvakanaka nokuda kwaJonathani baba vako. Ndichakuitira zvakanaka nokuda kwaJonathani baba vako. Kureva kuti.
Jehova Nishi. Hallelujah. Africa yetu. Amen. Kuna maliko kana tia kuti. Iye mwari wacho hata hata ndani. Anoya kwa ani. Amen. Uya hati azvidzani. Anoya kwa ani. Amen. Ndo zvakanakira kuna mwari. Amen. Ikauya kwa munhu ndokuna kuya ngara zvanaka mukutadzira ore. Ibatsira. Africa. Asi kuna mwari manje hakuna kudaro. Eh. Kunyango tibve kwaari kunyango timutadzire tikadzoka kwaari tinongowana zvanga ari kare ndozvari nhasi amen achito kugamuchira nemufaro unoshamisa Africa yeru eh mara atarise zvese zvoutero hwako kana zvokukundikana kwa asanongoti weye kwandiri nimose makaneti nemimose makaremero inini nichakuzorodzai Africa. Amen. Mukristu unochema. Budza munhuri. Amen. Usaende kunanga kana kuma profeta wa mashuva. Amen. Africa. Amen. Usaudze mai wako kana hadzimu hama dzako. Amen. Nokuti uchibva pano kuna kutanga kukureva kuti ha. Mandango stanga mama ta kwa mazhengo. Africa. Asi kuna mwari hakuna kuda. Vanhu ndova noti maitira masungano. Wakuti nichakurupira mari yako yechikoro usatya wazvinzwa zvandakaitwa nemwanzo jemai vangu baba haikona kutya kamzukuru ndondwara eh unoona kana wakuda kunovhura chaya kunokundokupa 50 years yari kuda kunobhadhara chi kwakanda imbwa ndo kwakaenda tsu nekuti vanhu Africa yedu asi mwari manje hana kudaro manje eh mweya unozvikondora ka Andizwe. Oh, keep Benisha Bani Abai. Zina, iyo. Any orders. Shumule na ya. Una ziwoka shumu. Mwaya unu imba pa ni imbu waoka. No, tika tuwa mwaru kutisa mwaru kipa ni. Zeta disfoti ka. Kutenga kuna uga mshire. Mwaya unu kutisa mwaru kipa ni. Akusuku kutisa mwaru kipa ni. Nengo shogono daro tikana zadaro mwenga achidu ziraka. Amen. Mwapane chinge chichone kwa. Zoti batira. Aleluya. Amen. Sina chita nago kikondora mwe ya yani. Ati zimi mwe ya aa. Andiku kutuwa zora shikamwe. Asi. Bata. Hino kuchenge chao. Na hudu noso inda ime nzimbo. Inewa singa di mwe ya. Uno kanga nisipa nai. Na hudu nengo wazwe ekipoza we. Weka. Hallelujah. Amen. Not yet. Ena ako be. Yeah. Hallelujah. Amen. Ya ita ako shamwa. Africa. Amen. Eh. Ameno. Saka mtumwa akazoti. Inonzi sweet chi. Touch. Kutapira kwemoyo. Havane nhamo asingazviwe izvo. Nekuti nini mazuva andai mbotsvaka basa ne tazoruwana ndinombonzwa sweet touch yo kunyango mukadzi wangu agera apa ndakaita ndofunga 2 months ndichingokanda zvokuri chidi ndichirovera Africa musi wakazonditi handada hangu mufaro watoka hausvike pano sweet touch Hanzi kunakisa korugare rwakasunga moyo. Kunaka kuri muna Kristu kunosunga moyo. Pamoya. Amen. Uri panapa kudai mwananga sachachema ukasamunzwa. Roro wacho rwakasunga moyo. Kunyango wabva kumva kuine zvikurero. Naika. Amen. Roro wacho rwakuzadza rwasunga moyo. Unozvikanganwa zvese izvo. Amen. Africa. Amen.
Tiri kutaura nezvaMefibhosheti pana. Waenda kuna Davhida no urema wake. Wakaenda akadaro. Netsina yake iyoyo. Wakaenda kuna Davhida wakadini? Akadaro. Zvikashamari. Davhida akati kwaari. Davhida ndokuti kwaari. Usatya. Usatya iwewe netsina yako iyoyo. Nokuremera koko ikoko. Ndichakuitira zvakanaka. Ndichakuitira zvakanaka. Nokuda kwaJonathan. Nokuda kwaJonathan baba vako. Uye ndichakudzosera nyika yose. Uye ndichakudzosera nyika yose. Hande. Iwe uchagara uchidya zvokudya patafura yangu. Iye akamufugamira akati. Iye ndokupfugama ndokuti. Muranda wenyu chinyiko. Konai ndi muranda wenyu chinyiko mandifungireko nhasi. Zvamakatarira imbwa yakamba seni. Tarirewo mune zvandiri imbwa yakangokumiwawo paguva mbwa. Afrika yedu. Mandifungireko nhasi nhai Kristu. Zvomundidaidzawo kuchirayiro. Nokuda kwesungano yamakaita nomwanakomana wenyu pamuchinjikwa. Kuti ani naani ndatenga kuari arege kufa. Asi kuti agova noupenyu husingaperi. Mandifungireko nhasi zvomundinoedza pandari kure. Nokuda kwesungano iyoyo neniwo hangu ndine tsvina. Kuti ndidyewo muviri neropa raKristu. Afrika yedu. Jesu Kristu. Berenga shama. Ipa mujenje kwa tarira.
Jehova Yepa. Amen. Hallelujah. Hosanna. Amen. Mwana funga kuti kana ndazotenga stand ndopa nchatarira pamuchinji. Amen. Muti kana ndano motokari hamwe wangu papo uchazenge wakuda mwari. Amen. Mumwezi woti kana ndazokora hani chazosumuka ndoimboone vamwe ndiri mumweya. Amen. Afrika yo. Amen. Tadira ipo muchinji kwa. Amen. Zvakatodai. Yeni. Epa. Afrika yo. Amen. Tadira ipo muchinji kwa nhasi uno. Amen. Zvakatodai. Amen. Mupfumi wainzi Gamarieri pamuchato. Amen. Murando wamwari pomwazvo Afrika aripo pamuchato ipapo. Akamudai dzakati mufana. Ndinoziva kwazvo kuti iwo uri munhu wenhamo iwo. Amen. Muri kunzwa kutaura kwacho. Ndinoziva kwazvo kuti uri munhu wei. Amen. Kunyangwe ini uchida kundibatsira ini. Ndinogona kuti agara hako shamwari nesutu yako. Amen. Nokuti ungatange wataura nhamo yangu wozondibatsira. Kongo ndibatsira usati wataura nezve nhamo yangu. Afrika yedu. Amen. Kana muchato wazopera ndoda kuti uzoya kumba nhaika ndikupe sutu nekuti inini ndaishanda kushabhani kawo. Saka kushabhani taingopuwa mamwe masutu uye mari yekutenga mamwe masutu futi ndidii? Ndinayo. Kana muchato wapera come home ndikupe sutu yakanaka nyowa nhaika wasinzwa mufana sazoregera kawo. Afrika yedu. Amen. Asi zvakamutadzisa kutarisa pamuchinji kwe. Nenhamo yake yaizikanwa iwe. Muyu kuna mwari. Amen. Jehosha Bhaina. Amen. Ebarashara. Zvino stepa. Hallelujah Jesus. Amen. Nokusure kaikoko. Muyu kuna mwari. Hallelujah Hosanna. Nikodimas. Kunyange wava mupfumi nomuziva magwaro nomurayiro. Anzwa nezva Jesu haana makuregera kuenda kwaari noupfumi hwake nokuziva kwake nokuenda kwake mirayiro wakaenda kuna Mwari. Kuna Jesu akati ndauya kwamuri ishe imi ndinoziva kuti ndimirapi nokuti hapana munhu anogona kuita zviratidzo zvamunoite kana Mwari adi asinai. Afrika yedu. Noupfumi hwake akaenda kuna Mwari. Saka nyaya yokutarisa pamuchinjikwa haisi yokuti unei kana kuti urani kana kuti wakatsvuka here uri muteme here une dzika. Ipapo mambo akadana Zipa muranda waSauro akati kwaari amen zvose zvakanga zviri zvaSauro neimba yake yose ndakazvipa mwanakomana watenzi wako. Iwe unofanira kumurimira minda. Amen. Iwe ni mwanakomana wako. Amen. Na varanda wako. Nokukoha michero. Kuti mwanakomana watenzi wako awe nezvekudya zvaangadya. Chinja bhuku. Afrika yedu. Amen. Mefibhosheti adanwa naDhavhidha. Iye achizotaura kuti ndiri mbwa angu inini. Koma ndifungireiko nhasi. Davita anaba kungomudaidza nje. Asi wakamudaidza kuti amupe nyika yose. Afrika yedu. Amen. Nyika ino ndeya Jesu. Akaipi wanache.
Amen. Afrika yetu. Amen. Ya, nguwa tino sana nesu. Neka. Amen. Ya, si tino yeza. Nepa tino gunana hapo kuti. Tizikunde. No saka zvaka zonziwa nenhamo vanotya. Nekuti mbero wavo uri mugomba rinopfuta. Nesu fere. Afrika yedu. Kundari kure kwatadanwa. Iro vhiki rata kupinde. Tiri kudaidzwa ikoko kutinopuhwa nyika. Nyika ino. Nokuzara kwayo. Nokuda kwesungano yakaita mwanakomana waMwari nababa kudenga. Kuti nyinda kuenda panyika kunofira nyika. Zvino ukange wadanwa nomukuru neka. Amen. Haufanire kuregera kuenda. Chero uine urema. Chero uine tsvina. Chero usina chokudya. Handizvere. Amen. Kunyange wakatadzira Mwari nokuta iwe. Pesana ipapo mwengagaro. Africa. Amen. Handizvere. Amen. Kunyange uine tsvina inenge neka. Amen. Unofanira kuenda kunai. Kuna Mwari wako. Kunosangana nomuviri neropa raJesu Kristu. Kunyange uine mari kunyange usina. Ikoko. Ndoko kuti kana uchinge waenda kumanje. Waakufamba uchiri nyika inoyi. Ndeya Jesu ndakaipiwa. Ine handizombotyi kunyange chinhu chimwe chete. Handiti mwedzi watiri mwedzi wekuti vari kunyika vanenge vachirova makuva. Isu totya izvozvo. Kunyange wakataura mazita edu ikoko zvinoone chinhu kwatiri. Afrika yedu. Asi zvinoitika bedzi kana waenda kuwadanwa manje. Wonopuwa nyika ipi? Nyika yacho. Afrika yedu. Kunyange rimari katirwisa. Hatishaiwe mwenje. Ishe Jesu Kristu ndiye mwenje. Wedu tinokundiswa. Nae. Afrika yedu. Amen. Kunyango urwere ukauya, ise Jesu Kristu ndimi chedza chamu. Ndinopora mangwana, ndinopora nhasi. Afrika yedu. Amen. Kunyange muhomwe mangu musina mari hamo nhasi, azvakurotore kuti ndakufere. Mangwana ndichava nayo. Ndikasava nayo mangwana ndovanayo kuswera mangwana. Zvikasaita kuswera mangwana gore rinouya. Zvikasaita rinoona racho museri. Nokuti inongonakidza mazuva ose. Afrika yedu. Amen. Kunyange usandabatwa nomweya nhasi, ndichangoenda zvepaso wemangwana. Ukasauya ndichaenda zvekuswera mangwana. Ukasauya kuswera mangwana, ndoenda zvemwedzi unouya. Afrika yedu. Kusvikira mweya mutsvene wadi. Verenga samwari nguva. Vaefeso 2. Verse 11. Amen. Vajudha navahedheni vakayananiswa muna Kristu Jesu. Vajudha navahedheni vakayananiswa muna Kristu Jesu. Nokuda kwesungano yakaitwa pamuchinjikwa. Handei. Naizvozvo rangarirai kuti imi vahedheni munyama. Naizvozvo rangarirai kuti imi vahedheni munyama. Mainzi vasina kudzingiswa naye vanonzi vakudzingiswa. Mainzi imi hamuna kudzingiswa naye vakanga vakadii. Ndosaka mainzwa kuti Africa yainzi Dark Continent. Africa yedu. Nekuti muno hamuna chamwari chaiitwa muno. Saka waona kuti munhu akauya panapa akatanga kuda kubatsira anonzi sekuru wababa vako iwewe naka. Vanonzi Jatwero vakanga vachizodai vachidai vachibata mishonga namazango naka. Ndo chaiva chiraramo chenyu nechigariro chedu. Saka vaitiona manje vokudzingiswa mani. Vabva vati vekusadzingiswa vanhu vana Satani vasina Mwari. Handei shamwari. Vanhu vasina kudzingiswa naye vanonzi vakudzingiswa. Handei. Kuri munyama. Amen. Kunoitwa namaroko. Amen. Kuti nenguva yamakanga musina Kristu. Kuti nenguva yamakanga musina Kristu. Muri vatorwa paushe hwaIsraeri. Muri vatorwa henyu paushe hwaMwari. Muri vaeni pasungano dzechipikirwa. Muri vaeni henyu pasungano yakanga yaitwa pamuchinjikwa. Musine tariro, musina Mwari panyika. Musine henyu tariro panyika inoyi. Handei. Asi zvino muna Kristu Jesu imi. Asi zvino muna Kristu Jesu imi. Makanga muri kure kare. Makanga muri kure kare. Makasvetedzwa muromo raKristu. Ndokubva bisho munjwani kati. Haiva kure mambo Jesu makasvita. Africa yedu. Hanisi kuti timba munokuda kwei. Kwenguva. Mambo Jesu makasvita. Mako, Jesu, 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 Mako, Jesu,
makanga musina Kristu. Kuti nengo yatakanga tisina Kristu. Muri vatorwa paushe bava Israel. Taitova zvadi vatorwa paushe vamwari. Muri vayeni pasungano dzechipikirwa. Takanga tiri vayeni pasungano dzechipikirwa. Musina tariro musina mwari. Takanga tisina mwari tisina tariro izvi. Asi zvino muna Kristu Jesu imi. Asi zvino muna Kristu Jesu. Makanga muri kure kare. Taiva hedu kure kare. Makasvedzwa muropa raKristu. Nekuti kare taipira mudzimu namashaya. Kana huri upombwe ndo wataifarira masikati nousiku. Ataiva tatisati taudii. Taiva kure. Kana kuri kuroya. Kawanda changa chiri chigamugariro. Kudi. Kuita vakadzi vazhinji vakanga vari mugariro. Kuita vakadzi vakawanda changa chiri chigariro. Afrika yedu. Kana kuri kupeta makasi. Raito vira tiripi. Taiva kure kure vakoma. Handei. Nokuti ndiye rugare rwedu. Amen. Iye wakaita zvinhu zviviri kuti chive chinhu chimwe. Kuti akaita zvinhu zviviri kuti chive chinhu chimwe chete. Handei. Akaputsa rusvingo rwapakati rwaiparadzanisa. Handei. Akaparadza munyama yake kuvengana. Nokuti nzwaika rusvingo ruri kutaurwa. Chivako chakanga chakaiswa eboundary naika kuti ava ndova mwara vaIsraeri naika asi isusu hedu kunoku kuAfrica tainza tisi vanhu vani ndorusvingo rwakanga rwakaiswa edemarcation kuti avaenzi vanhu vamwari ava vasi vanhu vamwari ndokure kwataiva ikoko asi zvino Jesu Kristu wakaita zvinhu chikuru kuti zvakanga zviri zviviri chive zvinhu chimwe chete wakabvisa eboundary tose ndokubva tava vana vani handei zvakaparadza munyama yake kuvengana akaparadza munyama yake kuvengana ivo murayiro ndosaka muona nhasi pazvirevo vane vamwe vamwe machechi vanoti sekuru wako vanoroya yakona kudii kuvashanyira Afrika yedu nokuti kana munhu aina mwari mumwe asina zviviri izvi zvinoita sezvinorwisana Afrika yedu handei kuti asike ava vaviri amen ave munhu amen mutoma ari haleluya aite rugareza izvozvo kuti mumuchinjikwa ayananise kuti mumuchinjikwa ayananise vose vairi handei vave muviri mumwe kuna mwari vave muviri mumwe chete kuna mwari zvakauraya kuvengana naivo muchinjikwa zvakauraya kuvengana naivo muchinjikwa verenga bhuku yedu imwe yacho Afrika yedu Jesu Kristu pamuchinjikwa wakaita kuti vakanga vari muzvivi vapuwa upenyu husingaperi nenzira yeropa rake Afrika yedu zvino ropa rake rinoda kuti rimwiwe nenyama yake inoda kuti idyiwe nekuti hazvisingori pamuromo bedzi kuti atiri takatengwa neropa raJesu saka tiri vake iwo usingamwe ropa rake zvanzi anodya nyama yangu nokunwa ropa rangu ndichamumutsa nomusi wokudii nomusi wokupera Afrika yedu. Amen. Murando wamwari pomwe zvoAfrica vapedza kudyisa chirero kudenga akazopuwa bhotoro rewine kuti auya azopa vatendi vanogara pai? Afrika yedu. Amen. Ndosaka muona chirero chedu sati tano chidya chinombotanga chamboenda paEd Jefferson. Naika. Amen. Chombo nodii? Chombo noropa fadzwa. Naika. Hachisi chimwe chaya chinongoika changobuda nepachabuda naye. Afrika yedu. Chedu chakabva kudenga kuna kuna mwari veringa shamwa. Mateo 26. Mateo 26. Paseka nechirayiro. Paseka nechirayiro. Verse 26. Verse 26. Vakati vodya. Vakati vodya. Jesu akatora chingwa. Jesu ndokutora chingwa. Akachiropa pa. Ndokubva achiropa pa. Akachimedura. Handei. Ndokubva adzidzi vake. Achiti kwavari. Torai mudye. Amen. Ichi ndiwo muviri wangu. Amen. Akatora mukombe akawonga. Akavapa achiti. Inwai mose pauri. Amen. Nokuti ichi iropa rangu. Amen. Resungano itwa. Hanzi iropa rangu resungano. Underline the word sungano. Afrika yedu. Kurova kuti kana usina zvirenga kuna zvakazarwa ugare pasi. Kungoda masi. Amire. Tiregerawo vana dhoka naye asi mubhazi tichaimba chai uye pandari kure tichaimba futi chi tichadzoka tisina mazwi nokudii nekuimba Afrika yedu ndandiri kuti underline the word sungano nokuti kana musina sungano hamuna wirirano nhasi unowu vanhu vese vakatenga mastend vane mapepa avainawo handitika anoratidza kuti stend iyi ndeyani ndeyake otherwise kana usina bepa iroro mumwe anogona nguya akati aka
imimi stand ya muri kugara iyi ndeyangu mapepa acho ndeapi ndeaya ane sungano yekune vanopa ma stand na iye urugo runyoro rwake ruri papi ruri ipapo kurova kuti vavira vane sungano ukaenda mukei kunotenga anditika masikona aya atinodyai anditi watenga zvinhu zvako zvawatenga nazvo kunyange wabhadhara mari yako ukasapuwa receipt paunoda kubuda pepe mapurisa vakomana vanodii vanokubata voti iwe tiratidze receipt iwe kana usina receipt resungawirirano pakati pechitoro newe iwe wakabata zvawakabata unoda kubuda kana usina sungano iyoyo vanokusunga Africa yedu ndosaka muri kuona kuti mbavha pamuchinjikwa nhaika yazoenda kudenga nekuti fesi yevapostori Africa dzinongodii dzinongooneka ini kubasa uku ndinongonzi asi unopinda mwazve here kunyange ndakapfeka rimwe zitisheti rangu sorandopfeka mukati mewekisu Africa yedu ndisina kuisa bhatani asi vanongoziva kuti anenge wekwamwazve uyu vachinzwa kudayira kwacho honguka mati kudii hazvakanaka regai ndiite izvozvo Africa yedu votongoziva kuti munhu wekwanu wekwamwazve mbavha yazoenda kudenga yakaoneka kuti iyi fesi haisi fesi yemunhu wamwari ndokubva vakomana vabvunzana kuti imi uya nechiso chembavha kunoku ndianiko fesi yemunhu haisi fesi yemunhu wamwari ane chiso chembavha iri rinenge gorore iye wakangotenda ukakavaradza chii muchinjikwa kumusana Africa yedu kureva kuti akanga ava nesungano mani yekuti agone kupinda mushe mushe wamwari kureva kuti vasingadye chirayiro ndezvei kungouyawo panapa kuti perekedze vese vari kunodya nekuti isu tiri kunodya tichapuwa sungano yokuti pakuguma kwenyika mani tichanziva navamwari ishe jesu wochitora togara kwaari vasingadye woenda kupi kuigeno verenga ugare pasi zvakazarurwa 12 zvakazarurwa 12 mukadzi neshatu mukadzi neshatu verse 10 ndikanzwa inzwi guru kudanga richiti zvino ruponeso rwasvika zvino ruponeso rwasvika nesimba nesimba noushe hwamwari wedu noushe hwamwari wedu noumambo hwakristu wake noumambo hwakristu wake nokuti mupomeri wehama dzedu wakakandirwa pasi amen vaive kudenga ka anditi vachiti mupomeri wehama dzedu wakakandirwa pai ipo panapa patigere manje isusu kureva kuti panyika panapa pana satani anenge achingopomera pomera vanhu so achingopomera pomera vanhu unokunda sei kupomerwa pomerwa ikoko nokungozorwa zorwa madhaka iwayo andei nokuti mupomeri wehama dzedu wakakandirwa pasi wakavapomera pamberi pamwari wedu masikati neusiku ngirozi kudenga dzaito kombulenawo naye mukomana nekuti masikati neusiku waingopomera bedzi tarirai muone nguva yake inonyosoita zvakanaka mwari uyu angakodzere kuva kuno hero Africa yedu uyu maambiro yake haasi kunyatsoshama uyu mwari vanhu venyaya vakaita seiko ngirozi dzenyu dzei its too much Africa yedu uyu wanonoka kakuuya paservisi mamona asi mambenge mamutuma asi wanonoka mukomano vaipomerwa masikati nousiku ndozvaari kuita manje panyika masikati nousiku inhamo nasatani wati regawo ndirare ndizororo vakomana ndopaunorota wakatasa zvibere rino rakakura kudai Africa yedu kupomerwa bedzi Africa yedu dzikashamwana iwe wakamukunda neropa regwayana amen uye neshoko rokukupura kwavo havana kuda upenyu bwavo kusvikira parufu saka farai kudenga nemi munogarako mune nhamo imi nyika negungwa nokuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri wasvika pa13 svika pa13 nokuti mweya wakaipa waburukira kwamuri akatsamwa kwazvo nokuti unoziva kuti une chinguva chiduku shato yakati yaona kuti yakandirwa pasi panyika ikatambudza mukadzi wakazvara mwana womukomana gara ako pasi Africa yedu asizve nyange akagadirwa panyika pamwana ye akazotewa handize musiwa 2 April 1968 chiyera chajiva kudenga nai inguva yapera vatungamiri mhaya nenguva asi iyoyo vanhu vanofanira kuziva chiyera chati kunodya chakabvepi handize musiwa 2 April 1968 chikamu chechipi ngaadzoke avereke iyoyo 2 April 19 waiva usiku patibatsire tese tese nai
chikamu cha chipiri kutumwa kwa pomwa cha Afrika chikamu cha chipiri page 23 taka kamu chira chirairo chaisha mutemberi yake iri mudenga 2 April 1968 chipiri nanguvadza half past 1 usiku taka kamu chira chirairo chaisha mutemberi munyika yamwari pakati pavatsvene ndakabatirawo pakugadzira waini yechirairo ichi tapedza kugamuchira chirairo ichi ndakapiwa bhodhoro rewaini tsvene rakanga rakomborerwa kuti ndigozopawo vatendi vedu munyika ino yapasi ndakaburuka naro tapedza kurayira mudenga saka chirayiro chacho chatinopa musangano rino chitsvene chinoyera nokuti chakabva kudenga kuna Kristu Jesu Ishe wedu chichiregako unoona zvoimba mega tamenge tamisa vakadzi mega zvinozoita seunge takuvadzvanyirira nae ivo vanodzidzawo nokunyarara asi vanobatikana nevhangeri rakanaka ravanga vanzwe zvorega kuvabatsira naeka asi tiri kutaura nezvesungano naeka zvino chirero chatinodya muno musangano rwavapostori waafrica hanzi chakanaka uye chinodii chitsvene uye chinoyera africa yedu kureva kuti anoda kuva mutsvene uye anoda kuyera anofanira kuti anodya nyama yakristu jesu pandari kura nekunwa ropa rakristu jesu ipo pandari kure ipapa africa yedu handiti munoona kuti kana munhu akatizisa mukadzi wake kana kuti mukadzi iwo akatizira murume wake handiti ka kuchechi kunoku tinoti gemend what gemend down kunyange wange uchimboprofita zvatopera papi kana wange uchibhitisa kunomberi zvatopera papi africa yedu nechikonzero chokuti pakati patezvara vako newe iwewo watora mukadzi wacho hapana sungano africa yedu kurai kana pasina sungano muna kristu jesu yatiri kuda kunodya papa ndari kura nekunonwa hazvigone kuti udaidzwe kuti uri mwanakomana wamwari kana kuti uri mwanasikana wamwari africa yedu isakombore sakadama rake nokusingaperi ngatinamate imuhani 24 amgoro Mushure mekunge mweya mutsvene waburuka
kuna vose vakanga vakamurindira. Petro akadudzira shoko raJehovha kuna vose vakanga varipo. Ivo vakati vachizvinzwa vakabvunza Petro nokuna vamwe vapostora vachiti, varume hama, tichaiteiko? Petro akavapindura achiti, tendeukai mumwe nomumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu kuti muregererwe zvivi, mupiwe chipiwa chomweya mutsvene, nokuti chipikirwa ndechenyu nevana venyu navose vari kure vachazodanwa naShe Mwari wedu, Afrika yedu. Tinotenda Mwari pamasikati ano nevhangeri yanga iri pakati pedu, evhangeri yanga ipo kusimbisa vagari vari muchechi nokutsvaga zvevari verudzi rwaMwari, kuti kana varipo vakomana nevasikana, varume kana vakadzi, vanzwa shoko vakabayiwa pamwoyo, vakashayiwa kuti zvino todiko, ndiyo nguva tinokubai kuti mezogamuchirwa muchechi yenyu. Ino inonzi African Apostolic Church, sangano ravapostora veAfrica, chechi yakarebwa naMwari nesapa chake mugore ra1957 vachibva kumusangano weisa kwamudanda vava pamurambinda panamwera hari pazambuko duku duku rakamanikana. Muranda waMwari St Paul mwazveAfrica akanzwa inzwi rosingaonekwe richiti, the African Apostolic Church, vaapostora veAfrica. Akati kuna dhiraivha achimombe misa motokari, zvikanzwa ita seko mudzidzisi, zvikanzwa rume inzwi marinzwa here, zvikanzi kwete inzwi rati kudiko, zvikanzi inzwi rati the African Apostolic Church, vaapostora veAfrica. Mukuru akanga aripo Loveness Manhango akabvunzwa akatumwa achiti, zvinomboreveko mudzidzisi? Zvikanzi ndiro zita rechechi. Zvikanzi chechi ikwati tiri kuchiitirei nazvino imi tingoramba? Zvikanzi nazvino handina kutiite chechi, asi ndotichazova zita rechechi kana chinge azovapo. 1959 chechi ndokuzovambwa, yatekeshera Zimbabwe, Africa nepasi rose. Zvino vakuru vanoti chirevo chinoremera rebwa nezita. Rakauya chechi redu rakanaka isu vanhu vatema, nokuti kare taisitambira zvavamwe, asi nhasi ndezvedu. Simba chako chimwango chokumbira chine ndima, chako ndechako kuseva unosiya muto, maranga ida ako nokuti omwe anosemesa. Chakanaka chakanaka hama, mukaka urungwe munyu. Chakanaka chakanaka, imbwa yukurisadza. Chakanaka chakanaka, bachi haripinyirwi. Chakanaka chakanaka, manza ipedze sipo. Saka nawaripo wandaopinda mchechi yavo, na wakanga wadzokera shure wandadzoka muimba yaMwari, vanozviratidza nokuya kuno mberi pakunenge kuchiitwa.
zvino pakati pedu tine vamwe vadzoka vakanga vakavarasika vadzoka kuimba yaMwari wavo zvinotonawa panguva yekureura. Asi shoko rakanaka ndiri kuti vanga vambodzokera. Jehovah,
Afrika yedu. Afrika. Zvino ndavakuchitaura kune mima dzoka. Shoko rinoti mwana waregererwa chienda usazotadzazve. Zvino muchengetedza zvamarayirwa navatungamiri. Ndavakuchitaura kune mima gamuchirwa muchechi. Kana makamboita chakanaka pasi pezuva mukatendwa. Nhasi ndinoti mabaya dedere mumukanwa. Nokuti matiza neupenyu bwenyu kubva kunyika kuna Satani. Muchuya nawo kuno kuna Jesu. Akauya kuti makwai ave neupenyu uye ave nawo akawanda. Zvino danho ramaita iri idanho rekutanga danho rekutenda. Sekutaura kwaKristu pana Marko 16 verse 15 achiti. Endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose evhangeri. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa. Asi usingatendi uchatongwa. Zvino danho ramaita rekutanga iri nderekutenda. Chasara ndechekuti mubhabhatidzwe. Kubhabhatidzwa muno musangano wapostori Afrika. Tinokufananidza nemungu wehari. Anoti kana akaumba hari dzake hakwanise kudzishandisira mamwe mabasa epamusha asinakudzipisa. Asi anodzipisa kuti dzisimbiswe. Kunova kudzibvisa kunyika yevhu achidziisa munyika yedombo. Nazvino imi munofanira kuti mubhabhatidzwe. Kunova kunyikwa mvura mobhabhatidzwa muzita rababa neramwanakomana neramweya mutsvene. Panonzi amen. Vatatu ava vanenge vavharirwa mamuri. Zvireva kuti mava nesimba rekukunda uipi hwose hwepanyika. Mava nesimba rekukumbira zvamunoda muchipiwa muchirayira zvamusingade zvichibiswa. Afrika yedu. Zvino muchateurirwa mvura yaofa naomega yamuchange muchizoshandisa pakubika, pakusha mudzimba napakugeza. Muno muchechi musangano wapostori Afrika muchafara uye muchaona zvishamiso. Afrika yedu. Zvino ndanga tisingazive kuti muno takaita kuziva kuti mauya nani uye munogarepi. Sangano wakomana vana vauya nani? Afrika yedu. Ndiyo Jordani riko mangwana. Mungadzokera zvenyu. Kwamuri wakomana vaidzokera zvenyu munogara pasi. Ko kwamuri vana mai? Mauya nani uye munogare? Vanakacherenga. Vana mai kacherenga. Havo vakanaka ngavazokovana. Vamwe vari pakati. Vauya vega. Munogarepi mai? Kuti vanogara kuti ji ipi? Ana ipi irekunogana yekuzasi. Pamablat. Parwadzano napamasabata. Toda kuti vauye navo kusowe mangwana ndokwavarofanira kubhabhatidzwa. Uye mangwana muuye navo kuJordani kwavarofanobhabhatidzwa. Vatakure nhumbi dzekuchinja. Afrika yedu. Ambuya. Musarege kunama. Gaiga. Zvamatoya kudai. Mauya kuti mari akubatsirei. Zvinonenge.